Good evening, Zimbabwe. State House has become an evil shrine, a place where power is stitched to ritual and secrecy. Zvanabena mashoko kubuda panguva ino vanhu vachiva vachikondema aiwa the move inokonzi paState House these days. Ndo pari kuuya pachiitwa minana aiwa pachishedzwa maprofits vachiisa minyengetero yavo nezvimwe zvakadaro zvikuita kuti the regime stay onto power. Nzanabena mashoko atiri kuona kuti mavoices ari kuuya achidismissa vachiti aiwa State House haifaniri kumboitwa zvese izvo zvamuri kuita, muri kuimisuse. Ndori subscribe or like on the bell icon. Kirina mujati amudanyora chiti inside those wars they call on pastors, sangomas and self-styled prophets while the country rosts. Our economy shattered, public services collapsing, people hungry. If those gates could speak, they would tell stories so bizarre and damning, we would finally understood how deep the road runs. This is not leadership, it is desperation dressed as a religion. Zimbabweans deserve accountability, justice and a plan for economic and social recovery, not prayers that hide failure. We must demand transparency, investigate what happens behind those walls, and insist on leaders who pursue tangible solutions for the people. AD must go. Zimbabwe needs a real redemption, not carence. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino vanhu vachiti aiwa panguva ino the State House is being misused. Kushonongwa kunzi maprophets, religious leaders akasiyana siyana day in day out vanenge vachipinda vanyowani, vamwe vachipinda vamwe vachibuda. Kunyatsobuda pachena kuti the regime is now desperate. Yaakutya, haichazishuwa kuti vacharamba varipo here. And now all these religious practices avari kuita ndekuzama kuti vambobvunzira kana kuti vamboita kuti varambe vari on to power. Noda kuti aiwa panguva ino the wind chiwenga panguva ino ari kuuya achipupurutsa, achipeperetsa, achikanda zvikananda kure. Nako section medu mafunguro emo tikudipa pamusoro pechitwa ichi. So subscribe or like, chit on the bell icon.